I do have a question. Why is it my relationships mazhinji evanhu kuZimbabwe very lovely couple baba kubva kuZimbabwe vachingosvika munomu hazisi kulasa? Why? Is anyone to answer me? Mhinduro yangu inogutsa panyaya iyi ndeyekuti unogona kugara nemunhu uchiti muri kudanana asi munhu iyeye asingakudi. Mumwoyo mako unenge utoriwo murudo zvechokwadi, asi chokwadi ndechekuti unenge uchidanana wega. Munhu iyeye anenge asingakudi. Panyaya yakadai ndo panobva panyatsopinda nyaya inogara ichikrashwa nevakadzi vakawanda pasocial media. Mukatarisa pasocial media vhidhiyo rese runotaura nezvekuroora mhandara, vakadzi vanowanzokrasha vachipa mhinduro yekuti ingawane vasikana vakawanda vari kuroorwa vasiri mhandara vachitochembedzana zvakanaka-naka. Asi apa ndada kukupai mhinduro inorwadza yechokwadi, muchida musingadi. Varume, munozviziva here kuti unogona kuroora musikana okubvuma, kwete nenhau yekuti musikana yeye anokuda, asi nenhau yekuti ndiwe chete wataura zvekuroora pavakomana vese vari kumupfimba. Anenge anzwa nekungopfimbwa, achirarwa, achishandiswa, achisiyiwa, panonga pasina kana ari kumbotaura zvekuda kumuroora. Saka paunozoura iwewe wotaura zvekuda kumuroora, anogona kukubvuma, kwete nekuti anokuda, asi nenhau yekuti ndiwe wataura zvemarriage. Kana tikabaya bhatani rerewind todzokera kumashure, musikana yeye achiri kupisa aine makore 20 kana kuti 21, varume vakaita sewe tinoona kuti ndova airamba ipapo. Tikatarisa achiri mudiki, pambati vakomana vakaita sewe aivaramba asina kumbofunga katu. Asi nenhau yekuti wauya manje kuma-dying minutes kwake, musikana uyu akuma 27, 28, akuda zvekuroorwa, asi hapana ari kuda kumuroora. Iwewe womupfimba anokubvuma, kwete nekuti anokuda, asi nenhau yekuti ndiwe wabvuma kumuroora. Type yake chaiyo yaanenge achida inenge isiri kumbotaura zvemarriage, nokuti vakomana vekunyika vakangwara, vakatarisa musikana body count vanotozviona kuti musikana uyu marriage apa yafamba. Saka pakadaro havarori, vanongorova mahit and running. Asi nenhau yekuti mimi brother vekuchechi hamungatsoziva kuti chii chinoitika kunyika. Handiti maona, waona kamusikana kari kuimba mupresent worship, ubva watoti handawana sister, ubva wasvika uchitikanda shoko, uchitaura zvekuroora, uchitaura zvemuchato, anokubvuma musikana iye. Asi kwete nenhau yekuti anokuda, asi nenhau yekuti ndiwe wataura zvemarriage, ine makore yake afamba, akuda zvekuroorwa. Saka maamumarriage manje, magarisana, mazoenda kumhiri kwemakungwa, handimaona. Ikoko anochinda kusangana netype yake yaaida, akufimbwa zvakare, anokusiya pasina kana kutombofunga katu. Kana kuti wazomuendesa kuUK, awana mukana wokushandisa certificate raanga akangoenda kuchikoro, asina mbobvira arishandisa, nenhau yekuti anga ari mumarriage kwemakore esaya nemunhu asingadi, anokusiya ipapo. Ndo zvinoitika. Vakadzi muriko here uko?